She's the mother of my children, so I have forgiven her. My kids have been calling, asking, where's mommy? So once it involves my kids, then I'm defeated because of the people I love the most. And do you, at any point, regret the turn of events, what has happened? No, I don't regret anything because for my mother-in-law to circulate, fake pictures of me and President Ramaphosa as a way of trying to show that President Ramaphosa's spokesperson lied, that it was my first time meeting him at Cricket Farm. I think that was a bit out of order. She went to the extremes. Citizens must respect heads of state. That was uncalled for, and she deserves to have slept inside for a few days. So she knows what to do as a 63-year-old woman. So, So does this mean this is the end of your relationship with the Mazikanda family? No, our relationship can never end. We have 2 children, so it's okay, and I'll still be there for them. I've forgiven them. That's why I withdrawn the charges. Okay. And does it mean similar charges, including the ones, the fraud and everything? Yes, well, fraud, as a person who understands the law, there was no fraud that was committed, but she attempted to try and buy some piece of land worth 1.4 million with my children's investments, and according to the High Court order, we agreed that $5 million is for my children's cash investment, but behind my back she was trying to go and buy land to try and build clusters. So as a mother-in-law, that's not her responsibility to try and run my children. And my ex-wife has been trying to connive with banking officials to say, can they remove Wicknell as a signatory on the children's account, when in the beginning the order said I play an oversight role. The money belongs to my kids and she's the mother of the children, so but I just give an oversight role. So for her to try and remove my name so that her and her mother and go and build class, that's well, I couldn't call it attempted fraud, but it's just unacceptable. So guys, ndauya ndine nyaya yangu ndadzokazve futi. Vanotuka-tukai muri kunzwisisa, vanotuka-tukai because amufariri kunzwa chokwadi. 90% yevakadzi amufariri kunzwa chokwadi. Asi inini I'm not going to stop because tikanyarara hatichinje vakadzi. It will continue doing zvicharamba zvichiitika ende tichiblame vanhu vari innocent ende isu tichirasika in the name yekuti woman support woman paanenge ari wrong. Number 1, ndikudzokera nyaya imini munozondobata nyaya inenge iri paground. Panyaya iri paground ndoyasonja nasay Wicknell. Tikuita ngedoko reminder yekumashure. Sonja ndiye akauya pano achitaura kuti achada murume. Muri kunzwa? Akauya achitaura kuti murume handichada. Murume akazama kuzvivanza because aiprotecta ngiri privacy yake. Mukadzi akazvibuditsa akati ndakuendesa gopuro and the stuff. Vakadzi imimi maimbiga muchimutaura kuti akapenga. Muri kunzwa? Akabuda achiataka murume left and right center. Murume uya akazama kunyarara kusvikira murume uya azodaira. Taitaura pano tikiti a good dancer anogona anoziya time yekubva pastage. Hamirire kuti vanhu vamire kuneta naye vasaona kutamba kwake. Anokasika kubva pastage. Muri kunzwisisa? So this woman, murume uya akaprovokwa for long. Mukarememba aigara achitaura kuti pasina kuti uri mukadzi wangu iwo. Dai ndakakusungisa. Uri kunzwisisa? But murume uya aiignore. But there is a lot zvinotosungisa Sonja zvaiita. Kubuda achitaura private yemunhu, achibuda achitaura a lot, achipublisha maproperty emunhu online, munhu anenge achizama kuti izvi handisi kuda kuti zvinge zviripo, achidi uri kunzwa wakaclaima kuti uri kuda mari ubva wapuwa mari. End of the day, mari yawaipuwa, still uri kurambidza munhu kuti aone vana. Kunzwa uko kune vakadzi vari kudemba kuti baba vemwana chero akangoya neswiti, chero kungouya hake kuona mwana asina chainacho.
but iwe utori nemukana wekuti murume ari kukupa mari yekuti uspendi iwewe uchichengeta vana, achida vana vake, muri kuita hondo yekuti uri kutadza kuita good co-parenting, uchikuzwa nemafriends ako ada kunochirasika, uchiuya uchiataka your baby daddy, uchituka left and right center, uri kunzwisa muromo wako, it's your own downfall. Unotaurisa if that's necessary zvese zvanga uchitaura kuti hanzi president honai chakati nyaya dzenyu mimi nazo weekend adzipinde paningirikini politics. Uri kunzwisisa, it's private between you and your husband, but iwe ndo uri kuunza panapa. And you know what I love about vanhu pasocial media, same people vaikukuza right now, ukatendera mucomment section ndiwo vese vari kukutsiura kuti unotaurisa. Regedza zvauri kuita, kutora mutemo chisamuoko kwako, unosungwa. 90% evanhu vaikukuza kuti go girl, it's the same people vakukwataka mustreet kuti unotaurisa, haugone kunyarara. Uri kunzwa, you're the one aiprovoka murume uyo, because dai murume uyo angasina basa newe, dai aisada vana vake, adai akatora action kudhara, but aizama into all means kukuavoida, but iwe ngochingoprovoka, uchinomutokonya, uchinomutokonya whenever you think kuti udombo kana kuti uruda kuita sei waingopresa life, uchimuataka, uchimufumura, uchitaura a lot of things about your baby dad, your ex-husband. Murume akanobvubvisa pfuma kumba kwenyu, asi murume waichata nemapoto, murume akakuroora, baba vevana vako tu, baba vevana, munhu anoda vana vake. Uri kunzwisisa zvekutodaro, but iwewe uchiataka left and right center, achikutsiura, stop what you are doing, waitobva wawedzeresa, uchikuzwa, uchidi ezvino wamuchitokisika, ada kungokuratidza haakuvenge. Ende maonera ndikuita kana muchitengetsoona say weekend havana kumusungisa zvekuti vada kumukaurisa, but vada kumudzidzisa a small lesson. Uri kunzwisisa, vada kukuudza kuti mutemo unokwanisa kutonga vakanyarara. Kunyarara kwanga wakaita doesn't mean kuti havaziye mutemo. So this time vari kukupa example yekuti ukatora mutemo ukaisa mumaoko ako unoenda kujeri. Uri kunzwisisa, no matter who are you, ende unoziyana nani. So next time uchanyatsopinda mukati, because it's a crime zvese zvauri kuita, kufumura private yemunhu, maproperties emunhu, uchibuda uchiti ndiri kuda mari, uri kuda ndoda mari yakati, zvisinei nevanhu nepublic, uchitaura right now akuacta papublic, waimuprovoka, kumutokonya, murume achizama, uchimutokonya, ezvinarova ariacta nti waida drama, akukupa drama, rongo uchida, wakubuda futi uri kuchema kuti hanzi ndiri kuabhuswa, ndapedza panapa ndiri kuabhuswa, president honai, uruda kungopinza mazita evanhu vakuru paasiri kuda, because of your mouth is your own downfall. Trust me, takambokutsiura inini ndiri nanotaura chokwadi, I went before ndakamborarama zvauri kuita izvo, ndakashungurudza munhu angasina kunditadzira, asi ndiri ndaimutadzira ex-husband, baba vemwana wangu. Muri kunzwa, but ndakazonyatsozvibvunza ndega kuti ndiri kuzama kuita sei. Kana ndichida vana vangu dai ndaida mwana wangu, handifunga kuti ndaishungurudza munhu like this, but unoshungurudza left and right center. You are good when it comes to provoke. Unogona, ende une chipo chekutokonya, and unogona kutokonya, because wakamutokonya for so long, svikira anita akukusungisa, wakuya uchichema, wakuda kupinza mabig names, wakuda kupinza mabusiness partners ake, kasi wakauya mulife kuzodestroy, because kana usina kuya uzodestroy uchikoshesa baba vemwana wako. I don't think it's necessary kutora nyaya dzenyu dzemafamily affairs uchida kubuda pakamera uchitoudza president, mabusiness partners, this person. So do you think kuti pane chauchataura iwewe chinokonzeresa kuti mabusiness partners akashandi naye? Nothing. So iwewe are the one who is going to lose. Kubvira you are still young, pambera pawaizoda munhu anokuroora, but your behavior inogona kukutadzisa kuti uchange uchiuya vanhu vachingokudya vachidarika. Uri kunzwisisa, even kune mamwe madeals achabuda kumberi, unotadza kwaaita why. Iwe ndo what you are doing zvese, apana mabusiness partners ake paanoregedza kushanda, because iwewe naye wabuda uchinetsana. Kunzwisa, because vanoita business naye they are educated and vane brain dziri fast. Uri kunzwisa, vantu ngatsozvoona kuti uri bitter, you are bitter, but ndikushiya kuti ubita wako uri kwana pa, because ndiwo kauya wega ukatiudza pano. Uri kunzwa kuti hauchada murume, wakauya ukaganza ukatoda mari ukapuwa kuti upe munhu mukana wekuona vana,
but kuti achiona vana vake futi yahondo futi. Trust me, chero ndikatukwa, I don't give a damn. Muri kunzwa vamwe vanozontuka he urufunga kuti uchapuhwa mota urufunga kuti it's not like that. Ini kubvira kudhara tasei content yangu ndiripo pakutaura chokwadi, especially pano abuse kwa boy child in the name ekunzi anzi murume nganyarare. Andisekere zvakadaro. I'm a mother of 2 boys. Tomorrow handingazozvifarire ndichiona mwana wangu achishandiswa achitekerwa advantage. Uri kunzwisisa? So guys, ngataura nechokwadi, ngatiudzei Sonjya uyu wese anoda Sonjya ari padhuze naye, muudzei kuti what she's doing achazvidonhedza ega ozoda kutsvaga muroyi. Ngasiyane nezvaari kuita. Aurwise murume wako pasocial media. Kuna natete, kuna nambuya. There is many ways yekuti unokwanisa kana une chauri kuda kutaura naye unokwanisa kuenda, kwete kuuya pana paFacebook. Even though wauya waipressa live uchitaura zvawakataura zviya wabatsirwa nei? Hapana chawabatsirwa nacho kunze kwekuti iwewe vanhu vari kutokuseka, vanhu vari kutokutsiura kuti wanga wanyanya. You are not benefiting anything. But kutozvidzikisira pauri kuuya pana pautaura uchifunga kuti uri kuganza. Chii chawahwina ipapo pakubuda uchitaura? Change your behavior, my dear. Thank you so much. Bye bye guys. Vanotuka kana nino handina kana basa nazvo chokwadi ndicho kuti machinzwa. Thank you so much. Wemtenge vhita siyo adamafuta. Love you.